Mapurisa mudunhu reMidlands Province tine mashoko akakosha atiri kupa veruzhinji vanogara mudunhu iri kana vanofambawo nzendo dzinopfuura nemudunhu iri. Tiri kukurudzira kuti veruzhinji vatore matanho kudzivirira kuparwa kwemhosva panoshandiswa chisimba neimwewo nguva pachishandiswa zvombo zvinokuvadza. Zvinotaridza kuti mhosva dzerudzi urwu mazuva ano dziri kuwanda. Kare dzaisiwanikwa munzvimbo dzisina kujeka kana nzvimbo nenzira dzekudimburira kuenda kunzvimbo dzinogara veruzhinji mumadhorobha. Asi mazuva ano zvava kuratidza kuti mhosva idzi dziri kuwandawo mumigwagwa mikuru nedzimwewo nzvimbo dzinosvika veruzhinji. Mota pamwe chete nevanhu vanenge vachizvifambira vachitakurwa kana kuti mota dzichitakura panzvimbo dzisingabvumidzwi ndivo vari kunyanya kubirwa nemutoo uyu. Zvinotaridza kuti mbavha dzakaona chikamu chevanhu ichi chiri nyore kubira nekuti mbavha dzinogona kuuya dzichiita sevanhuwo zvavo vari kuzvitsvagira mota yekufamba. Vapinda mumota iyi voti fambe chinhambwe vobata munhu avatakura vomubira, kana kuti idzo mbavha dzinouyawo dziine mota dzotakura vanhu vanenge vachizvifambira vangoti fambe fambe vasvikazve kusina veruzhinji vomisa mota vobira vanhu vanenge vatakura. Munguva zhinji motikari pamwe chete neimwe midziyo inokosha ndizvo zviri kubiwa. Kune nzvimbo dzisingabvumirwi dziri kunyanya kutakurwa vanhu vachizopedzisira vanobirwa, dzatinokurudzira kuti vanhu veruzhinji varege kudzishandisa, varege kutakura kana kutakurwa panzvimbo idzi. Mugweru zviri kunyanya kuitika kuvanhu vanenge vakwira michovha paCathedral, paAmtec, paWimpy, paShowgrounds, paKlonzilla neLower Gweri Turnoff. Kuzvichavawo kakare nzvimbo idzi dziri kutakurwa vanhu kuchizopedzisira mbavha dzobira vanhu inzvimbo inonzi GTS Garage, Madeira, Chibuku Turnoff, paPorter Supermarket along Blaawai Road neRutenga Road pedyo nemahofisi ekanzuru eZvishavani. Veruzhinji vanokurudzirwa kuti varege kunyanyotsvaga michovha panzvimbo inonzi Chikwingwizha, paTurnoff, paSurprise Shopping Center, paTurnoff nepaUngi nekwaMamboa Shops mumugwagwa unobva kuGweru uchienda Shurugu. KuGokwe kakare nyaya idzi dziri kuitika kakawanda pavanhu vanokwira michovha panzvimbo inonzi Zuva Service Station nepaZimpost. Veruzhinji vanokurudzirwa kuti kana vachitsvaga mota dzekufambisa ngavaende vanokwirira kunzvimbo dzakatarwa pamutemo kunoungana mabhazi nemakombi. Ikoko vanowana zvekufambisa zvisina njodzi yekuzobirwa. Zvifambiso izvi zvinosanganisira mabhazi nemakombi anenge akanyorwa yatingati registration number yemotikari yakanyorwa neruvara rutsvuku pasimbi chena. Tinokumbira kuti vanhu vose vatore matanho nekutevedzera aya mazano atiri kupa, kunyanya-nyanya nguva ino takanangana nezororo rekupera kwegore. Nyaya yekurwa nekuparwa kwemhosva inyaya nebasa remunhu wose chizvarwa chose pakurarama kwedu vanhu. Ndatenda.